Tazvinzwira vakomana vanagwenya mbira vachikwenya mbira. Zita rangu ndinonzi Director Taps. Ndiri pano pasekuru Musundagore ndichipupura chiitiko chandaona pano zuva ranhasi 3 March 2025. Ndasvika pano tine chinangwa chekuda kutaura nasekuru tite hurukuro navo nekuti tanzwa kuti vatekeshera zita ravo munyika ino yeZimbabwe. Vari kubatsira vanhu vazhinji vari kupupura, vari kuti sekuru Musundagore tiri kupona kuburikidza navo. Asi tashaya nguva yekutaura nasekuru Musundagore. Vari kuratidza kuti vakabatikana zvakanyanya nematare. Vazukuru vakawanda vari kuda kubatsirwa. Pane vamwe vari panze vakamirira mulaini wekupinda mumatare kuti vabatsirwe. Asi chiregai ndipupureni ndega, pane zvandaona. Pane vabuda vandabvunza ndikasakwanisa kuvatora vhidhiyo. Vari kuti ivo tagutsikana nazvo nekubatsirwa kwataitwa. Zvimwe ndiwe hama yangu kuda kubatsirwawo nasekuru Musundagore. Tichakunyorera namba pasi dzekuti ubatsirike nadzo. Usakanganwe zita rangu. Ndinonzi Director Taps. Thank you.